Saka midevan midevan pandovura zvimaveshan TKT rangana dalasi zvawakaziya zvakadaro zvakangozara zvakadaro maybe ndiri paranzi ndandanzwa nekupfaviriro chindita benzi nasi unova kubayikana kuti ndawana wani yakundida wakutanga kuzinda mameseji uchinditektera chiti itako yauri kuita plus futi yakashata kupfuura inini uyo uri kuitei naye vaka ndiwe wakandiramba ndiwe wakandirambira manyepo ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba zvino rudo rwedu ona wakaparadza ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba ndiwe wakandirambira manyepo ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba zvino rudo rwedu ona wakaparadza ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika sachizazi wakandipomera wazvadza ndisina moyo wakaurovera ini handina kukutadzira pedzezvo wakuti ngazvichipera zvakatombondinetsa mumwoyo ndaitadza kuzivaka kuti ndichaita se wendiziya waitika ndichafila se kumbo mumagumbo panze zvingetere zvese unonedzera kuti unobhiyevha kunge muanda 18 nono chimbomira uizira ipapo uzanditsome please dzikama rega ndichambire ndimbogaya kuti kandiiteze wendiziya waitika ndichapfilaze uchitirira manyipo evanhuka ndiwe wakandiramba ndiwe wakandirambira manyepo ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba zvino rudo rwedu ona wakaparadza ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba ndiwe wakandirambira manyepo ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika ndiwe wakandiramba zvino rudo rwedu ona wakaparadza ndiwe wakandiramba zvinhu zvausina kuona zvichiitika.